God, you see? Like. Hey, beautiful. Hello, Taura Onenisha. Kudei. Unga bondari, inga untogara pa same area wani. Chaura to kudei. Okay, sha, indunzi koko sha. Unandogara ndichikuona ndonakirwa konewe ndiumbirawo namba dzako sha. Une mari? Mandiri hasela chiana mari ndechingo. KaBhishu, gold digger. Yes, ndiri gold digger, ndochera goridha ndichiri guva mbe yako. No, na mi foko.